Pangu ini ndinonzi Richard Tonganai. Inini ndakatanga kuimba mugore ra 1977. Rumbo rwangu rwokutanga ndiMwari tendeukira kune Sumuti Pewo. Ndane dzimbo dzinokwana 22 dzinoshandiswa mukatolike. Mambo yeto anavimbisa kuvuya kwa mweya musine. Anonwa mvura yoropenyo, anonwa mvura. Kono tichi chomovere wa mambo. Mukomboza kwangu kwese ndakurumidza Mwari. Handigoni kusumuka ava vasingazive zvandiri kuenda kana dai iri meeting kuti ndiri kunoitei, ndiri kunoimbei. Mazivo dzavo dzese dzavanenge vachikombodza ndinoona sokuti zvinouya panguva yavanenge vakarira voita sokuti vari kurota here mweya mutsvene kuda ndopaanenge achitaura ari pavari. Vanogona kunzwa vachingoti izvo zvinenge zviri munjere dzavo, vanenge vachitotaura vachitoimba munjere dzavo. Ukazoona zvobuda vanenge vatobva kurarama kuseni kana kuti ari masikati kana kuti vari kubasa chekwana vachiita basa vanenge vachingoimba mazwi, vakaimba rino vakaimba rino vozobatanidza mazwi iwayo. Kana inini ndikapuwa ndinongopuwa munjere dzangu, ndapuwa munjere dzangu, asi ndikapuwa pamwe ndinogona kutanga kupuwa riri best chaizvo. Zvino ndoti matongana chimbondibatsirai panapa, votonzwa ndovaimbisa bhesi vachiimba bhesi kudaroka. Inini already first part inenge ichitodonavo.